Eya, nyaya inonetsa ndeyekuti takaparidzwa zvimwe zvinhu zvinotyisa kuti uka Alright, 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 alright. Tine nhema dzatakaparidzirwa musangano. Nhema dzekuti tikada kudzitaura izvezvi vamwe vanhu vakaungana tinoita mapoka akasiyana. Nhema inoti inoparidzwa kwaMurehwa neGomo Domboshawa, inoparidzwa Guruwe, inoparidzwa Marondera. Tikaungana pamwe chete tikataura madzidziro atakaita dzimwe nhoroondo tikadzitaura tese takaungana tinoita mapoka tinotadza kuwirirana nekuda kwenhema dzafamba musangano zvino hwai dzoziva zvipi zvino hazvina mhosva imbomirai makadaro tinoda kuti munzwe nhau iri kutaurwa naSt Peter mamiriro azvakaita. Ukazonatsoudzwa nyaya chaidzo chaidzo nevaridzi vadzo ka unozoona kuti hapana zvataitaurirwa, taitaurirwa zvinhu zvinotyisa. Unonzwa kunzi kana kuti vanhu vakaramba mazuva matatu emunamato handiti kunzi vanhu vakaramba mazuva matatu. Vana vaporofita zvavari kutongotaura nyaya dzavo dzavari kutaura dzemazuva avo matatu but hazvonetsa zvinhu zvacho. Zvonetsa mafambiro akanasoita nyaya dzamwari idzi guys anotoda izwi aya madzibaba because vazhinji vanobva tokutaura kana vepanyamwera kuti saka saka vakaramba mazuva matatu saka ko pavaimboita ma3 months vari mudondo 3 months zoregera kuverengwa ponzi mazuva matatu arambwa ndokosha ah, zvinhu zvacho zvonetsa mazuva zvinhu zvotoda izwi izvi tungamidza izwi hako mani Ukatungamidza izwi hamumboita dambudziko kana. Haa vanhu vanonetsa madzibaba. Munhu ha munhu anodya sauti inovava anowedzera tushuga. Baba ane nyaya iyi yaigara ichitaurwa navanhu kunzi he mahovheta haana musoro. He mahovheta akapiwa ma 50,000 naMugabe umwe akabva atora rori yese yanga yakazara nemakabhiji. Ndobva anoti mombe dzangu hadzifure uswa dzinodya makabichi ndapfuma. Ndobva aenda pambara hanzi ndobva atengera hanzi ndobva atenga makabichi achitengera hanzi achitengera mombe dzake. Zimbabwe yese takatomhanya nenyaya yekuti akawana maovheti mascope donoro tichitaura zvose nebasa rese. Munhu uyu zvakaitika chaicho chaicho nyaya yacho yakanatsoitika chaicho chaiyo munhu wekumusha kwake akazoitaura kuti haana kutengera makabeji kuti adatengera mombe. Akati handingaende kumusha kwangu pagrowth point paya paya ndisina kuhodha chinhu chekunotengesa ndisipinde mari yangu. Ndobva aisa ningirikini makabeji ake murori ndobva haya rori ndobva asaza makabeji kuti ndikaspinwa mari yangu inowedzera. Anga atori right atori munhu ane musoro. Asvika pagrowth point asati asvika pagrowth point mota bva yafa muhighway bva yafa muroad. Isati yagadzirwa kuti isumuke kuti iende kunotengesa makabeji makabeji akatanga kushata chi murori miyo miyo mazuva aya akatora ari paroad. Saka zvakamupa kuti angati handingarase mubhini kana kurasa mugomba ndichisharika ndipe pamombe dzidye zvangu zvimakabhi zvakuora ndipe mombe dzangu saka anga atori nemusoro but akatongorohwa nemamhepo emusha make kuti mamhepo akauraya chi akauraya rori kuti abroke but kana zvichitaurwa manje zvinova zvinenge maovheti asina musoro but maovheti anotori nemusoro because akasunungura Zimbabwe kuti vanhu vaone minda maovheti saka anotori nemusoro pane magwara iwo anoda kufirwa nevamwe vanhu vafirwa neumwe munhu Ivo vachienda vachitoti tiri kutofira Zimbabwe vachitoenda vachitova vafiri vechokwadi tiri kutofira Zimbabwe vachitoenda kuhondo iwe uchitaura zvekuti pachaya munhu achandifira chaya munhu achandifira unoda kufirwa sei uchida kufirwa neumwe imbofawo iwewe baba Johana akaisirwa mabhodhoro kuZambia kuTanzania uko iwewe chimbofawo sei uda kungofirwa nevamwe chimbofawo iwe sei uchida kuti umwe munhu akufire iwe who are you chimbofawo Unongoda chete kufirwa bedzi. Chimbofawo iwe. Ende anofa kangani ko Johani wacho? Ofa kangani? KuTanzania makamukwira mabhodhoro. Haana mbokwirwa mabhodhoro nemaAmericans kuTanzania. Haana mbokwirwa mabhodhoro nevamwe vanhu. Akakwirwa nemazezuru. KuTanzania Johani akakwirwa mabhodhoro nemazezuru akaisirwa musadza. Ndozvakamuuraya. Saka chiprofiti chake chakabva chazadzikiswa. Ndinofa ndichitaura zvakaita Jesu muJerusarema. NdiJohani uyu. Eh, ndinofa ndichiparidza zvakaitwa naJesu muJerusarema. Ndinofa kutotaura kuti angaenda parwendo rwematii mana runodzoka uri rinda. Saka mukutaura ikoko vemadzibaba hatigone hatigone kuti kuti eh, tiudzwe hatigone kuti titaurirwe nyaya dzekunzi he eh, mweya ngaufambe soso ngaufambe soso haiwa izwi rakamboemba kare kare kuziva kwenyama kufa kuziva kwemweya kupona Bethlehem mamurewa hamuna kumbobvira manzi tinoda kutungamirirwa nevanhu hazvina kumbonzwaro pakatoimbwa naJacob tinoda kutungamirirwa nezimbabwe yeyeye yeye zimbabwe Simabi ingoma inorira, tinoda kutungamirirwa nezimabi. Yezimabi ingoma inorira, tinoda kutungamirirwa nezimabi. Yezimabi ingoma inorira. Ah, yezimabi, yezimabi, ye ah, yezimabi, hai ingoma inorira. Hapasi kumbonzi pada tinoda kutungamirirwa nevanhu, hapari kumbonzi direction yedu tichaitora kuvanhu. Pari kunzi tinoda kutungamirirwa nesimabi yeyeye, esimabiona simabi yeye ingoma inorira. Umambo hwaJakobo naGabriel hwakaita hwati mukwati, kutaura dare neruvheneko. Gabriel naJakobe, simabiona, simabi ndiJakobe, Yona ndiGabriel, ndomufata anochatisa vanhu naJakobe. Saka yakazonzi simabiona, kubatana kwaJakobo naGabriel. Tinoda kutungamirirwa nesimabiona, tinoda kutungamirirwa nesimabi. Simabi yeyeye ingoma inorira. Saka dare raJakobo kudenga kana rikati nguva inei ngaitonge, ngaitaure Erija, ina Peter handigoni kunditaura kuti aiwa, aiwa, asandi yandiri kuda, ndiri kuda vakaenda vakafa, ndo vandida kungoteerera. Ndiye ndiri rema, ndiye ndiri munhu asingafunge, nekuti dare kana richinge ratema kudenga kuti nhingi ndiye akuita basa panguva inei, separakambotema basa kuti James naPhilip ndo vakumboita zvinomwe zvishanu pamusoro pegomo rerushanga, hapana umwe vanhu vaikukuridza kana ndo vakava vakomana vaviri vaitamba bhora rekudenga. Basa ravo rikatoverengwa, zvinomwe zvishanu zvikaverengwa, kureva kuti nguva yebasa revanhu kana vachinge vatoripiwa vatopiwa vacho. Kana mukaida kuita mahunga hunga, kana mukada tange shanje ngevanhu vakadzi vanoroya, zvazvenyu izvi nemumisha menyu. Kana baba atema kuti nhingi nguva inei, zvakafanana pane vanji pakatumwa baba Johani nekuburuka kwakaitwa, vakatumwa vakapiwa ngori, vakatumwa ana Amosi nana Manueri naErija, masvikiro ana Zakariya naAbrahama. Basa rababa rakanga riri akanga riri panyamwera. Basa hapana akagona kumbozvinyaradza kuti zvisafambe, zvakatoitika zvikatozadzikisika. Basa richibva rabva vakatumwa rikapiwa kumasvikiro ana Jakobo, rikabva rabva kumasvikiro rikapiwa kuvaprofiti kuna James naFiripi. Ibasa iro, basa rikada kutambidzwa kuvapostori, vapostori vakaramba. Pana aPaurosi, Paurosi wechidabwa ati, "Nzira ndaiona ndiJohani, tiri kuswera chitendereka, ngatitorei Johani atikomborere, ndiye ane nyaya." Amaikoro neshamwari dzavo vakafurira, vakaramba zvavo kuteera Paurosi. Saka haisi mhosva yevaprofiti, vaprofiti vanoda kungopiwa mhosva. Mhosva yako vapostori vasingade chokwadi. Munhu unonoparidza kugorera kutaura ini havaride, vanoda ngano dzavo nehukwe nekunyeperana nekuswera nanzvana nekudananirana pasina nenyadzi, kakova kenyadzi kuti ndiba mukuru wangu akandisekuru wangu handitete anozoti kudi, ko shamwari yangu inozoti kudi, ko dunhu rinozoti kudi. Usingade kunzwa mazwi anokubhabhatidza nekukukomborera kuti uwane madhigiri ekudenga akaimbwa musangano redu irori rechishanu. Idhigiri remudenga, ukarigona wagarika. Zvakaimbwa mugungano izvi. Idhigiri remudenga harigonera agarika. Kufunda biology to hylogy muchikoro chekwaErija munofundwa hylogy, zvidzidzo zvengirosi, kuti Benite Efenzi kudenga basa rake nderei, ko Pistis kudenga basa rake nderei, ko Fatima naFainet mabasa avo kudenga nderei, ko ana Engrom nana Esrom nana Endroji havadi vanhu vanonamata nemishonga, ndo basa ravo iroro. Jakobo kudenga anokuidzira mvuto moto kudenga uchiririma marimi emoto ndiJakobo. Saka ngirozi nengirozi nebasa rayo. Ihylogy yekudzidza zvidzidzo zvekudenga, vanhu vachifundira fundira zvemweya from biology to hylogy. Saka biology haina kutorwa naErija bodo, yakatorwa naaJakobo, ndo vaingunoimba biba tiro nau biology now e biba tiro nau biology now e biba tiro nau biology now e yawo tiro nau biology now e yawo tiro nau biology now e biba tirona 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 biology now awo tirona biology now e awo tirona biology now e awo tirona biology. Tironawo, tironawo, biology na yabiba, tirona biology na yabiba, tirona biology na. Kuimba kwehamba kamba mabwe mabwadzi vamambo Elizionda, mambo Jakobe ndiye akati bibai tirona hu biology now. Zvinotaura zvidzidzo zvepanyika kuti muviri uyu watakapiwa nababa kazini sauperi dzedu idzi, miviri iyi isainzi dzakaitwa nababa. Saka sainzi idzi dzotorapanikwa nezwi renzira. Ndosaka izwi renzira richikwanisa kukurapa ndudzi dzezvirwere dzakawandisa, asi mazana andinawo akawandisa. Kudenga kune varapi vanorapa mutendi kana achirwara, saka vanonzwisisa zvakaita muviri womunhu pa37 trillion cells, kuti sero nesero imwe chete inorapwa seiko kana yarwara. Gabriel mambo chiremba chaAbrahama, mambo Gabriel chiremba chaAbrahama. Saka muviri biology unofanira kuti udzidze mateuriro, manamatiro, zvinoitwa munguva inguva yekuita sei, rwendo rwunoti ndeyekugamuchira here, ndeyekupa here, ndeyekuropafadzwa here, ndeyematambudziko here. Zvinenge zvichifanira kuti zvifundwe nekudzidzwa, nekudzidzwa, nekudzidzwa biology. Munhu adzidza muviri wake unonzi Ishumairi uyu, wochifundira zvakare muviri wengirozi unonzi Isaka mumunhu, kana kuti kufundira ivhu, kufundira ivhu iri, kufundira ivhu muviri wako, kana kuti wofundira mweya Adhamu. Adhamu ndo mweya, ivhu ndo muviri wako. Saka nhau yekunzi kumasowe anotongwa nemukadzi haende kudenga, hapasi kutaurwa nhau yaamai wawakaroora bodo, pari kutaurwa nyama yako iwe. Rega kusiswa kutenda nechimwe chiro chepanyika. Tora kufunga kwako wega nendangariro dzako wega kuti zvandiri kuteera izvi zvine kupona here. Wamuoneiko kuti umuti muponesi? Arisa Erija Peter aona kupenya sezuva. Ingoma yemaiti duramfendi inoti bandam bandam dam dam yakakaka inorira imaiti duramfendi. Saka inenge ichirapika tsananguro dzekupona kwenyika yevanhu vatema, inenge ichirapika kutaura kunopa rugare kuvanhu nekunyika. Anorapika mutauro unoendesa vanhu kudenga, munhu achidzidza mateuriro aanoita, achimenemedza minamato inoita kuti aveke ukama usingaparare pakati pake naMwari Baba. Saka Elija akati, "I do not talk nonsense." Anofundisa zvinhu zvinoratidza kuti munhu uyu ane wisdom, spiritual wisdom nephysical wisdom yepasi panapa, wisdom yekudenga nepanyika. Nekuti wisdom haifanira kungova yezvekudenga bedzi, nekuti kudenga kwacho ndekwaGabriel, pasi pacho ndepaGabriel. Kudenga ndekwangu, pasi ndepangu, munondiitei? Hapana panozonzi pasi pano hapatongwe nezvekudenga. Zvinotangira kumweya zvichizonotonga panyika pano. Panyika pano ndepamwari, zvese zviri panyika pano ndezvamwari. Chero mahedheni nemashedheni ndaamwari, chero nguruve chechedza dzisingadyi kumaswe, nguruve dzatingadyi ndedzamwari, ndiye akadzisika. Hapana futi kana mhuka yaakavenga kukurambidza kuti usaidya zvinoti akaivenga. Inhau dzeutano bedzi nenhau dzekuti kumasuo mapfumbamwe kuna Rusifa, pakati pegoni negoni negoni. Goni rekutanga pane nguruve, rechipiri pane madhadha, rechitatu pane tsuro, rechina pane zvakarambidzwa, mhuka dzakarambidzwa dzese. Masuo mapfumbamwe kuna Rusifa, ndo zvamakarambidzirwa kudya mhuka idzodzo, kwete kuti muzotaura zvisiri izvo. Saka Mwari uyu haagone kuti anzi uku haendi, izvi haatauri, apa hapindi. Aiwa, Mwari haatye nyika yaakasika, Mwari haatye gungwa raakasika, Mwari haatye hove dzaakasika, Mwari haatye vanhu vaakasika, kutonyanyanyanya vanhu vematunhu makuru haavatye. Hana kana hwana anotya, nekuti ndiye akavasika, nematunhu acho ndiye akaasika. Anogona kufuma akadzima kana akada. Tarisai pano zvakaitika paChimanimani. Murume mukuru anga danga remombe mwana mombe 28, akafuma ane mbiri kana nhatu, kana kutoshaya kana one, nembudzi dzese nehwai dzakukurwa. Anera Mwari uyu. Vakomana, munoda kudherera uyu. Haasi Mwari wekuti tidherere kuda kumuona sekanhu kasina nebasa rese. Anera. Saka munhu wake kana atuma munhu wake pamberi pedu, isu chedu kudzidza minamato, kudzidza tsananguro, kudzidza manamatiro, kudzidza mateerero, tichipuhwa kazvinhu zvedu zvekudenga. Ko anouya akane pasuru dzedu, anouya akatitakurira akagukuchira bhegi rinenge rakazara nhau. Aitoti ndine hurukuro masowe yadzichakurukurwa mumasangano a, ndine hurukuro masowe dzichakurukurwa mumasangano, ndine hurukuro pamasowe yadzichakurukurwa mumasangano, ndine hurukuro pamasowe dzichakurukurwa mumasangano, ndine hurukuro pamasowe yadzichakurukurwa mumasangano, ndine hurukuro pamasowe dzichakurukurwa mumasangano, ndine hurukuro pamasowe yadzichakurukurwa. Dzichakurukurwa masangano, handine hurukuro masawe, yadzichakurukurwa masangano. Ameni. Akati ini ndiri soni soja redenga, ndine hondo ino inokurira Amerikana neBritiana, ndinopangidzwa mabhanangana manomwe anoti dra dra dra. Ndavaona chirwere cheshura matongo chamuri kuti chiri kuuya ichi. Ah, kune chiri kuuya chekuti unoita mazuva 3 uchitadza kufema uchizarirwa. Aiprofita kuti kuuya kwecorona, coronavirus. Aiprofita kuuya kwecorona. Mazuva aiti Bethlehem to send you under by hande Bethlehem. Ndaona Samuel atungamira Bethlehem. Ndomazuva ataimirwa Samere Samere Samere. Ah, zvinozowandisa mhani, handidi zvekutaurisa, handidi zvekutaurisa. Ndinoda kungotenda vari pamana pazuva rechitatu. Ndimuri kudeedza muparidzi nezvamunoita zvekunamata izvi. Munotideedzera magetsi, munotikuwadzisa nemuparidzi, munotikuwadzisa nemuparidzi nemateuro nematsanyiro amunee muchiita iwai. Munotikuwadza muasha, munotikuwadza. Pane muasha anogara ari pamana anotikuvadza nemuparidzi because anogara ari pamuteuro. Saka vari kuda zvavo kupona. Hazvisi zvevanhu vakawanda izvi. Haka haidyiwe nevanhu vakawanda, inodyiwa namambo ari one. Saka musambofa makafunga kuti haka ichave yekunzi igoverwe Zimbabwe yese. Hakana. Kana kana muZimbabwe hamusi kumbobuda more than 20,000 vanhu kusanganisira vekusabata. Nekuti remember Mwari anoda 144,000. Pa 144,000 pane Uganda, pane Djibouti, Bujumbura ipapo, pane Rwanda, pane Kenya, pane Zambia, pane Malawi, pane Mozambique, pane Botswana, pane Namibia, pane South Africa ipapo. Saka waona Bajohana akafamba rwendo rwake achinopinda kuLouis Trichardt, achinopinda kuBai, achienda kuSouth Africa, achidzoka achinokwidza achienda kuZambia kwaaiti Jehovha ngaakurire nyika dzose dzarewanika sezvaakamboita paJerusarema. Akanga achiona muine zimurume rainge rine mapipa anotyisa. Rewanika aigona kutaurira varungu maBritish kuti taurirai queen kuti haana kundiona here, haana kuona kiti yeblack here paBuckingham Palace. Vanhu vachiisa telegram mabhunu achiudzwa naqueen kunzi hongu ndaiona. Rewanika achivaudza mabhunu kuti ndini ndanga ndienda ikoko, aive nemasaramusi. Zvino Rewanika akashamisika akaona Johana achiuya, akati munhu anozwa ndiparadza uyu, uyu munhu ane kupenya uyu. Iye Rewanika akazviratidzwa achipinda mumvura achiona Johana achiuya chete achiswopinda mumvura imo. Akaratidzwa achipinda mugomo akaona Johana achiuya chete achiswopinda mugomo. Akaratidzwa achipinda mumoto akaona Johana achiswopinda mumoto imomo. Akati maiwe ndinopera. Akateya zvombo zvake. Saka Johana aona kuti zvombo zvateiwa, ndatewa kuti ndikuvadzwe naRewanika ndisati ndachirika nemuZambia. Ndopaakaimba vhesi iri kuti akurire rima naRewanika. Jehovha ngaakurire yemunyika dzose dzaRewanika sezvaakamboita paJerusarema. Kwete kuti Rewanika zvinotaura nyika dzevanhu vatema, kunyepa. No sir. No sir. Paaitaura nyika dzaBritain aitaura nyika dzeAfrica. Paaiti nyika yeAfrica aitaura nyika dzevanhu vatema. Paaiti Africa aiti Africa achitaura Namibia, Botswana, Zimbabwe, Malawi. Jehovha ngavakurire munyika dzose dzavhurika. Aitoimba vhesi aitoisa Africa, aitoisa vara rekutoti Africa. Kana iko kuchishanu kwakatoita kuti muprofita akatemba Africa ngainamate. Kukaita futi umwe muprofita uchipira akaimba futi Africa yose yose yemutuma mumwe chete. Saka vese vaprofita vaviri ava vekushana, kana Johana akafoira naiwo futi havana mweya futi, because vakatoimba Africa yose yose ngainamate. Vakaimba Africa yose yose mutumwa mumwe chete. Baba Johana akaimba Jehovha ngaakure nyika dzose dzaAfrica. Vaprofiti ndo vakazoti Rewanika. Hapana chakaipa, tinotongorimba. Vaprofiti vakazvimba, hatizvirambe, asi ngatisada kutaurirana kuti Rewanika zvinotaura nyika dzemuAfrica. Kwete. Ndo zvimwe zvinonetsa, zvibango mupfekerwa, zvipfekerwa pfekerwa zvekupfekerwa musangano renyii zvinonetsa kuzobvisa nekuti zvane imvi neimvi rabango guru. Ndo pane nyaya yapiwo ipapa apa. Zvino nyaya yapiwo aya maita ndukunduku, haitauriki, haitauriki. Asi rega ndikudze, Johana achiuya 1932, Pope akanga ari kuRoma ainzi Pope Pius, ainzi Pope Pio. Pane nyaya ipapa ida kudhibhirwa nenzira sai nzira kune vaizwi vane izwi renzira zvezvida kurapanukwa nekurapanukwa kuti musazosekwa nana Chiwenga. Zvino basa ratina rekunamata rinorema vemadzibaba, rinoda munhu asingazvikudze. Baba ashingai muhasha, munotikuwadza nemuparidzi nemana yamunoita iyi.